Yamakadai kutirera panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulian TV apo patinokupai ma-updates nawu nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika munyika dzekwedu. Nhasi muri yeZimbabwe ndichitaura nemi panguva yakadai so ndiri kutambira news update iri panapa pari kunzi zvoni Zimdandzo Chanda Hurlingende and Malot has been arrested. Vakomana ava nyaya dziri kunetsa ndedzekuti zvoni kune mamwe mapromoters vari kuti tiri kuzobhadhara mari asi kusvika kumashows, umwe wavo vari kuti ari kunonoka kusvika kumashows, but recently pane nyaya imwe yakabva kuitika ipapa painzi iye pakazopiswa venue anga akabhukwa iye Hurlingende nemukadzi wake alongside umwe anonzi Windsor. Saka vanhu vakazotanga kuchemera kuti zvone tiri kuda kuti Hurlingende apinde atange kuperform. I think dzanga dzava kuma around 1 o'clock if I'm not mistaken, but Hurlingende was supposed to perform kuma 3 o'clock kunze kwa kuedza pa schedule yanga iripo iyoyo. So handisi kuti zvakazonyazofamba sei papa. Saka promoter iye akataura kuti kana dzanyaya dzema damages ndichaclaima kunana Hurlingende nana Maloti vava because panapo kuti ndingaita ma damages, but nyaya yacho iri bit trick. I mean is it because vafana vanongoti zvinhu zvavo zvavanenge vachiita zvese ndizvo mabrongo here kungonzi mabrongo vakadhakwa ndosoda kuuya zvinenge zvichinetsa but Hurlingende aitaura kuti inini mhosva yangu handiswera on day because I was supposed kunge ndichiperforma kuma 3. Vanhu vakatanga kupisa venue kuma 1 o'clock vachiti vakuda Hurlingende. Yanga iri mhosva yangu here, ndofana kudii kana zvichinge zvadaro ndatanyorana pasi schedule yangu ichiti ndoperforma na 3 o'clock. Amen. Kuti nyaya iyi muri yeZimbabwe pairiko zvinezvi munoionawo sei because so far va clip kwava claim kwavarimo mukati vakasungwa. Saka ndingopfuura nepanapa ndichingotaura oneka update. You know kuti most of the times ma update akaita saya ndiwanzotozvitaura because tine nyaya dzinenge dzakatotiwandira dzinenge dzida kutaurwa, but pamwe pacho unongopfuura nepapa ngoti muri yeZimbabwe ndo zvimwe zviri kuitika because munozviziva kuti kana zvava zvechibasa izvi ndinochigona. Kana chingosvika pana first time yako join the amazing family, ndo panonzi pa Kulian TV 1 chivhiti but nokupai nyaya dzese dzinenge dzichiitika dzatinoona kuti dziri important munofanira kunge muchiziva atipotse tinogara takuya tokuzivisai. Amen. Iyo ngatiitonge muchindudzawo kuti munoionawo sei. Comment section ndakavhura ende ndiripo kuti ndinge ndichianza umwe namumwe anenge ada kunge achipindura ora achitaura anything zvaroda kucontribute kana kutaura pamusoro penyaya iyoyo. Do you know, ende ndo understand kune vamwe vanoona kuti ndine zvakawanda zvandinoziva about these people, and kana if you are the promoter uruda kutouya uchitaura nyaya yacho, feel free uya titaure tinyatsonzwa side rako of the story kuti naye promoter zvakanyatso famba sei. Maybe vari wrong because vana Zimbabwe vari kuona nyaya yemaonero ari different.